Ndinonzi mai ngai ndinogara kusengesa 4. Ndakaita challenge yekuti ndakaita ma ovarian cyst ndikatobviswa rimwe ovary. Asi machiremba anga ati handichayakwanisi kuita mwana. Prophet Mugai vakandinamatira. Vakanwa mvura, chi empty container chemvura yavaishandisa ndochavakandipa. Ndobva ndachisa padumbu chemineral water. In that same month ndakabva ndaita nhumbu. Panda ndaita almost 10 years. Machiremba achiti hachaiti kuti ndikwanise kuita mwana. So prophet vango declare kuti a baby girl is coming on your way. And ndiye mwana wandinaye musikana wandinaye paside pangu. After 10 years ndichirama nchinzi machiremba achiti zvekuita mwana hachaiti because nda develop ma ovarian cyst ndikatobviswa rimwe tube nerimwe ovary reku right. Anga akuramba achingo developa. But prophet vakandinamatira vakadeclare kuti a baby girl is coming on your way and this is the girl andinayewo andakadeclare na prophet muupenyu wangu. So ndinotenda Mwari nokushandiswa kwomunhu waMwari sebright muupenyu wangu and a lot is happening over my life.